Mangwanani akanaka vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions rakaitibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Makadini mukomanashi, muri sezvenyu, muri seko ikoko ndokumba muri right. Ndikutsvaga rubatsiro mukomanashi, ndorama rikuno kunze kwenyika. Ndaitoda dambudziko raita makore akawanda, nguva yakareba. Ndingangoti kubva ndichitori kuhigh school chaiko, ndichitanga kuenda kunguva yavakadzi kuperiod. Pakutanga ndanga ndiri munhu wekuti pandakatanga ndaiva ndiri munhu wekuti ndikaenda kuperiod ndaigona kuenda kuperiod ka2 pamwedzi 1. Asi ndaiva ndine ujukura riri kure kure. Asi ndazotanga zvekumafomu 1 ndakazenge ndagara nagugu amai vababa. Saka ndakagara navo ndofunga kuabout 4 years. Cause kumashure kuti taigara zvedu navo but tiri vanhu nguva vari kuchikoro kuboarding school. Saka nguva zhinji tainge tiri kuchikoro, tikabva kubva kuchikoro nguva totorwa toenda kuholiday kwamama. Zvekuti baba vangu namai vangu vakasiyana tichiri vadiki, saka nguva zhinji tainge tiri kulomhana kwadhidhi. So pamaholidays ndopataimboya tichimbotorwa tichienda kwamama. Saka ndakazotanga kutoita problem yejeko. Saka gugu wangu yaive netsika yekuti kana makuenda kuperiod, nekuti taigara tiri 5 kuti gugu vangu kuti bamunini munyina wababa vangu kwakazoti cousin yangu mwana wabamini vavo kuti inini nehanzvadzi yangu. Saka cousin yangu akanonoka kuenda kuperiod zvekuti ndakatozotanga kutoenda kuperiod yasati atanga, akazoenda hake pamberi ndatoone makore ndakutoenda kuperiod. Saka ndairwadziwa nejeko zvisingamboiti, rakazotanga kungorwadza. Saka ndanda munhu wekumbotiwo ndaiva ndichimwa mapiritsi, mabhurufeni. Saka ndoronga rimwe gore ndakatomboudza mama wangu, ndakavaendeswa kumusha kwavo nagugu. Vaifarira zvokuti tiende kumusha kwavo, paiitwa kana kuti pakati kanhamo kana pakati kanyaradzo kana kuti chii chinenge chifunction inenge yaitika. Saka ndakanhingirikana vakazoenda neni kumusha kwavo rimwe gore, ndobva ndanonzi ndipiwe mushonga wejeko sekuti vainge vachizoti ndiri munhu rodzwa nejeko. Asi mushonga wetaupiwa ndobva ndatouya nawo kuZimbabwe. Vakaupiwa nekunini kuHarare, vanga vaupiwa nekamwe kashamwari kavo kumusha ikoko kachembere kumusha ikoko, bva tapiwa mushonga uyo bva vandipaiwo gugu. Saka cousin yangu akanga aenda kuholiday panguva iyo, ndopakangodzoka achiti ndakanotaura mama wangu kuti takapiwa mushonga wejeko nokuti naiye airwadziwa asandizoziva kuti airwadziwa zvakanyatsoita seiwo. But ini ndongozoti ndindaa ndine jeko ranga richinyanya kurwadza still panguva iyoyo. Saka zvadaro akabva achitondiudza adzoka kuholiday kuyo, akati mama wangu ati musashandise mushonga iwoyo, siyanana nemushonga iwoyo, itosiyana nenawo. Kana matotanga kushandisa chitomirai, munongorongedza munongoisa muwardrobe. Saka zvadaro bva ndangora sekudaro, ndinombopikisa kuti kusei mama wangu adaro sekuti vanga vari munhu ainge achiziva kuita kwagwangiwa, kuti vanga vari munhu anobata-bata ende vanotobata-bata zveshuwa, vatasiya mushonga wayawo. Saka takazomonzwa munhu akungopopota kuti nanhasi hamuswena kumboshandisa mushonga uya hechichichi vachingopopota. Bva vatotanga kutopopota vachiti hasha paya, bva vatora mushonga wavo bva vaurongedza hamena twakavisa kana twakauita sei. Saka magaro achanga asina nyasota musha, takazobva paipaito vataenda tinotorwa chinogara kumba pababa vedu, patachinjwako kugara kuye vatanogarawo kwaigara baba vedu vanga vane mukadzi wavakatora. Saka kwandiri ndistep mother tatanogara kwekwe. Asi panguva yandakazenge ndakuzobva kugugu kwekwe kuenda kunogara kwaigara baba vangu, pane pandorangarira pakamboya vamwe titangu vari kumhiri kumakungwa kunoka, asi havakunyika kwandiri. Asi vauya kudaro vakanga vane motikari yavakatenga. Saka ndingangoti motikari changu kutanga kuuya, pane musi wavakatisuya achienda kunogara amweni wavo muHarare mumu, but tiri murodhi kuenda kwekwe
ndabva ndatanga kungomonyiwa nemudumbu. Saka ndichimonyiwa nemudumbu paipai ndakabva ndatonge munhu andakabva ndamborara. Saka ndakarara kudaro ndakatanga kunzwa kuti pane zvinhu zviri kuitika pandiri zviri kutonzwa kunge munhu uya handiziva kuti kana munhu achinzi anenge asungwa nenyoka kana kuti zvandinomboona kana mhuka zvinoitwa mhuka kana ikange asungwa nenyoka ichida kudya mhuka kana kuti ichida kuti ichiataka zvekusungwa kwainoita mhuka kwekwe ndingori neknoleji yekungoona kuti ndozvine zvichiitika but kuti ndizonzwa kuti zvinorwadzisa kana zvakaita sehandizoziva. Saka ndozvakaitika ipapo kuti ndakatanga kunzwa miro wangu mudumbu mangu muchimonya zvakaraudzira stereki. Zvadaro ndakabva ndataura tete ndikati tete mudumbu wangu marwadza muri kumonya zvisingaiti. Ndakabva ndatanga kutonga munhu ari kunzwa dzungu asina ndakarara panzvimbo pandatanga kutonga munhu ari kuzunguzika mota mimwe ndichitanga munhu ari kuzunguzika mota mimwe zvinoita nyoro kana ichifamba ichiita sei. Saka kubva ipapo ndingangoti ndopanakatanga kunyatsira dambudziko remudumbu mairwadza nekuti chero ndisiri kunguva maperiod murume wangu maingorwadza zvisingamboiti ndichingogara ndichingomonyiwa nemudumbu muchingodi ndokuzoenda kwana baba kwavaigara ndobva tanogara kwekwe pazvatotanga kutoita wese kudarika zvazvakambenge zvimburi kuti jeko unondorwadza ndapedza kurwadzwa nejeko kudaro ndinoenda kuperiod ndichirwadziwa. Ndabva ipapo ndova ndaita mudumbu munongorwadza zvisinganzwisisiki. Saka kubva ipapo ndingangoti jeko rezvakabva zvatanga kuti wese pamba pataigarawo maini wachona zvaingoitika zvakangowanda chimbotsvagawo rubatsiro zvinhu zvasingambonyatsofamba upenyu hwacho usingambonyatsofamba kuti unoenda kuchikoro padzimwe nguva ungori kana usingachatonzwisisi kana chii chimunamata ndichienda kuchechi ndimbonotsvagawo rubatsiro nekudini. Nyaya dzachona dzakawanda asi ndaungoti ndingoti kati yenyaya dzacho kuitira kuti voice note isazonyanyore bese stereki. Saka zvakazoitika ndezvekuzoti ndaona kuti magariro atanga tichiita pamba panga asina kuitawo futi zvakanaka ndobva ndakazoti pandazodecide hangu kuti aga ndichibva pamba because kugara kwacho kwakusingachaiti pamba chino ndanango munhu wekuti ndango munhu hangu asina namunhu kuti ndaingorwara zvisingapere pamba pacho mitauro inge isingapere. Ndakatombosvika panguva yekuti ndakangotanga kungozvimba makumbo from nowhere pandatombotsvaga vechivanhu vakandibatsira makumbo aya akutanga kuzvimba achizvimba ndichigara pamba paipai. Saka ndinotongori nefungidziro kuti ndanga ndanokurwa tsoka sekuti maini vangu vasingandifariri ende vanga vasingambozvivanzi vaitove munhu aitozvitaura pachena kutoti aina hatombokufariri vachitaura zvakawanda vachinotaura kuvanhu zvokuti vanhu vanopedzera ngokuvenga unongove munhu anenge avangovengwa nevanhu but chaunenge wakavatadzira vanhu panenge pasina. Saka ndakazonobatsirwa uku nevechivanhu vaivai makumbo abva arapwa ndobva apera ndikavakumbira kuti vandibatsirewo nenhau yejeko vakambozama asi hazvina kupera asi ndakambenge ndambomwa mishonga yakasiyana panguva iyoyo zvikange zvamboitwa zvaita nanasi still vaingorwadza chete. Saka ndakazobva pamba paibva nanogara namama wangu kuti chimbotsvaga rubatsiro tichinamata tichidii. Pandakanogara namama wangu ndopa zvakabva zvaita wese mukomanasha zvekuti mama wangu wanga wakutya kuti vakabuda pavanodzoka vanondoona nzvimpenyu here. Saka ndakazorwara nejeko zvekuti musi wandakwanisa kurara ndakaswera zuva rese mama vachingondidzisa mvura nemimwe mishonga yavanoziva yechivanhu yekuti pamwe rinopera asi hazvina kupera. Ndikapurisa pane chinhu chakabuda mudumbu mangu chakanga chakakura chatisina kunzwisisa kumburanga riri pazvaiva asi shepe yachona ndikada kuti ndikutsanangurire zvinoti initori nyaya imwe yakatozvimirira. Saka ndakazongoita musiwo takambofamba tikaenda pamba pangu baba vaita zvekubatsira vaita zvekudzura vangoti vachauya vanozouya vakangotivimbisa
vakati vachauya savana kuzouya ndobvatadzokera kumba. Takafamba usiku, pakati usiku zvazvo kunzanzi South Africa manheru akufamba kwatakafamba mukomana chinotsvaga batsiro ndarwara nejeko. Ndakazouya manheru patadzoka kumba patabva varara mama angu takaenda munodai mama ubva vaita zvavanga vaudzwa ndichange ndisati vachava makuseni vachizondibatsira. Parimakuseni ava nakuuya kutozosvika mazuva angu ekusouth ikoko andakapiwa atozosvika pakupera vasina kumbouya. Tichimbovaona asi vasina kuzondibatsira. But mama angu atori munhu kutoti ivo vaiti vakauya kana kuti vane dambudziko kana mukadzi wavo vaiti vabatsira asi ivo vakatadza kundibatsira havana kana mubvese kana effort. Saka ndakazodzoka kuZimbabwe pandazombotsvaka tsvaga zvekuitawo. Asi musi iwo ndakadzoka iwo manheru ayo mukomanasi ndakarota mutete wangu ndovanga vachitichengeta kubva pakukura kwedu kuchikoro kwataenda tichinge vakubva kuhembe kana kuchiine zvese. Ndopandakavarota paivo nagugu vangu vakabereka baba vangu kwataigara kwekwe vachifamba. Asi gugu vangu vane mwana mukomana wangu anaye mudiki. Asi vangu vakati mwangu apfeka hembe dzekake dziye dzinombapfekwa dzatinenge dzinopfekwa nevanhu vekumajeri dzakare dzedzi. Asi pakufamba kwatoti taifamba tiri 3 inini gugu pekutanga kuti gugu kuti inini kuti mwana mukomana asi andazoti ndiani kana kuti mwana wani. Tafamba patabva murobhi mataifamba mime patatiena varenda kurodhi ngekatarisana nekumvura. Asi tasvika kweko ndakabva ndasikuona ndaivabvunza gugu vangu ndichiti ko saka ndomubayiro here wekuchengetwa kuti nhasi ndakutambudzika kudai ndiri kurwadziwa nejeko kudai upenyu wangu hapana chiri kufamba. Saka ndomubayiro wekuchengetwa here ndo zvamakatichengetera here izvozvo ndichivabvunza kuhope ikoko. Saka zvadaro ndakabva ndaona tete vaive vari padhuze nepamvura asi vanga vane bhegi ravanga naro ridiki ranga riri black nehandbag. But ndakaona pavari panga pane zicheni zihombe rakakura mukomana achiri kuti ndofunga ratovhara surface area yepamvura yedhemu iroro pakakura. Saka zicheni rere richirohweswa mumvura richisimudzwa richirohweswa mumvura. Saka ndakabva ndatanga kuvabvunza vese nagugu kuti ndomubayiro here wekuchengetwa wacho ndozvazvinoitwa here kuti kana mukachengeta munhu munozomusiya munhu akutambudzika kudai soo. Saka ndakabva ndangopepuka ndanga ndarwadziwa mukomana chinejeko zvokuti ndanga ndasvika pekuti ndanyatsonzokoti ndasvika pekupedzisira nekuti munhu wangu ambofunga kuti pamudzikiswa vakambozama kundimisa mati ekurotsisa. Ndairotsiswa ndikambopiwa mishonga yechivanhu asi hapana chaimbochinja. Kunze kwechinhu chakabuda chocho ndikambofunga kuti pamwe zvapera. Ndairwadziwa nenzeve mukati menzeve kunze kwenzeve uko kuseri kwenzeve uko wakuenda kuuruko ndainzwa sekuti pane chinhu chakasa ndakabairwa nesimbi munzeve imomo. Saka musiwo ndanga ndarwadziwa zvisingaiti zvanasanambeta muupenyu hwangu. Ndopandakabva ndarota hope dzodzo ndakangoti izvozvo ndatadza kurara usiku hwese kuzosvika tazvobuda tikafamba tikaenda kunotsvaga rubatsiro kwasekuru vaive tikadzoka. Asi ndadzoka kumba ndova ndakazongogara nguva diki tambonamata namavanhu vandazongota kubiwa nehope so ndobva ndarara. Ndopa ndakarota hope idzodzo zvatoni about ndangoti 4 zvakatika 2019 ndopa ndakarota hope idzodzo. Ndobva ndazoti ndamuka makuseni ndopa ndakaona meseji yabva kuna titi vaive. Asi chakandishamisa meseji yo inofanira kunge yakapinda panguva ndandichirota hopedzi. Ndobva ndatoti paratoti mama bva ndatoudza mama ndikati mama munoziva kuti handisanamboreceiva meseji kubva kuna tita kubva rini narini ndatovatsanangura hopedzi idzo ndikati semuni meseji handaisirwa ndonguva nandabatwa nehope idzodzo ndichirota hope idzodzo. Saka ndakabva
ndakabva ndatovaudza mama vandatoti handimuri kuona ende ipapo panguvayo pamba panogara mama wangu mukomanasha pataiona marwife anga asingaperi ende ndaigara ndichirota marwife achinditeera nguva nenguva ndichirota marwife achinditeera pamba paigara pane marwife rinenge rangogara ringori mumuti kudai asi tinengunda ndatone makore ndichiva pamba pamamapo kumaholidays tasingamboni marwife isu taingoya totodzokera kana achiita asingamboni kana wayo asi nguva iyo yandakangobva kumba iko kwababangu ndichiti handichadzoka ndova ndikatinga kuona marwife asingaperi mama wangu vachitotakuraya vachiita sepese panotambudzira nemudumbu marwife manga asingaperi. Saka zvadaro ndakazokwanisa kuenda kuZimbabwe ndikambonogara nemumwe mama wangu ndanogara kuya ndasisina hangu vanhu vakawanda vandichataura navo kana kuti toya pandakangozoti ndiwo vari kukonzeresa zvinhu izvozvi zvinokuti ndanga ndazvionera kuhope pasina muprofita wandangambopfugamira kana munhu wechivanhu anga ambokwanisa kuti ambopasanda dariro rekuti ndo zviri kuitika nokuti paingotaurwa vamwe asi kune umwe vanenge wakahwandawo nevamwe ndo zvazvichiitika ipapo. Saka ndakazokwanisa kuzogadzisa zvekuya kunyika kuno kuwa zvakawanda zvakaitika asi nongoti Mwari vakandibatsira ndakafundiswa ndikakwanisa kuya kunyika kwandiri ndakatomboita nguva kuti chikura ndirwadza zvisingaite ndikambofunga kuti pamwe nyaya yekuti kwandakugara inyaya yekuti kunotonhora stereki saka pamwe nyaya yechando asi unotoona kuti ndaimwa mvura inopisa mvura ine sauti kudii but chikuru chinaa rinenge richingorwadza ine ndinonzwa kuti panguva rinchirwadziwa mukomanasha ndonzwa feeling iya inenge paipe yandakudziya kuti motika panenzwa kunge ndine ndakasungwa pachidumbu muchimonya uchinzwa kuti pane zviri kuitika ndinazozva kuti chii ndotonge munhu ari kushanda zvezve asi pauri kungogara panzvimbo wani so ndinodikitira mukomanasha ndinodikitira mutapirwa nechano ndinotsva zvese zvinoitika panguva imwechete uzoti patopa ndotonga kana kurutsa ndinorutsa ndinochaya kusvika ndisisina chichabuda kumuromo zvisine mukune pakuchaya pacho. Saka ndikutsvaga rubatsiro ndozoti kana zvapera ndomboita kana mazuva kana ndakaneta nguva ine ndakuda kuenda ndichinzwa kuneta kukaraudzira nguva ndinenge ndapedza ndichinzwa futi kuneta kukaraudzira pane mumwana wabamukuru wangu akanga anaro futi chikururu hamene kana akazokwanisa kuzvara mwana asi akatomboita nguva asati ane mwana akatosvika pakutozoroorwa akambenga mbutizira akazotosvika pakubvisirwa mari asi asina mwana but achitonzi aitove nejekororo achitonzi aitove munhu kuti pamwedzi pega pega kana ari kuchikoro aidzidza paHarare Girls ayapo hanzi aitoshedzerwa ambulance every month nguva yekuperiod kana yasvika. Saka ndakazosvika pekuti ndakanga ndarwadziwa mukomanasha nekuti ndauya kuno kunyika kwandiri ndaive nenguva yekuti ndaitonge munhu akavhurwa kugudzuku ari kupindwa nemhepo musoro muzvo zvinoita munhu akakuwara ndichiita mapundu anga asingapere kusika udzuku zvosvika ndazombotsvaga rubatsiro ndakambe nambobatsirwa nenhau futi kuZimbabwe but zvakanga zvambotonge zvapera asi ndakuno zvakabva zvatanga futi. Saka ndanaona kuti mapundu akusika rudzi kwazoti jekororo saka kuzorora chakupanga pasina. Saka ndakasvika pakuti ndarwadziwa zvakanyanyisisa ndikasvika pakuvakonfranta vanhu vacho vese vekumbano vanhu vachona ivavo vese vamwe vandakanzwa pakufamba nevamwe vandakakwanisa kuona mukurota ndikavakonfranta. Saka izvozvi ndiringori kungotambudzika nejeko zvinombonetsanetsawo zvimwewo asi zvimwe zvinozota zvichizosununguka pati pajeko apa ndo pane nyaya. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa navanzvadzi vedu zviri kuitika kunzoku zvakangoma hazvo vedu we kana kuri kunzi munewo zvamunoziva zvekuti zvinokwanisa kuti zvinge zvichivabatsirawo please let us write mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwangu mobva mandisiyira manumbers evanhu avo vamunofungidzira kuti vanokwanisa kubatsira vana Haiti. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.